mukati menzvimbo yeNorton uko kune chiitiko chakaitika chinosuruisa chinorwadza zvakadzikadzika. Kunove kune mwanasikana anonzi anga ane 14 years asati atena 15 akashaika achizvara ari muleba ari munzvimbo yeBhikita kune vanobatsira kushiraini yekumasowe. Panapa ndine mhuri yeNorton, madzimai vana baba vari kurwadziwa zvakaitika pachiitiko chenzvimbo ino. Ana mai, mungatitsanangurira kuti chii chakaitika? Isu tiri madzimai enzvimbo ino yeMward 10 eNorton. Tine chiitiko chemwana musikana anonzi Noku aigara apa chakatibata. Mwana akamitiswa. Mwana amitiswa, vabereki vemwana havana vanoda kuripota nyaya kumapurisa. Instead vakatotora mwana vakatizisa mwana vakaenda naye kuBhikita. KuBhikita kunova kumba kweprofita ainzi anobatsira mwana. Nokuti mwana anga akazvitakura, saka nenyaya yekuti ndofunga miri wake wakanga wamudiki, aipota achikolapsa achifenda. Saka vabereki vake havana kuda kuti vaendese nyaya kumapurisa kana kuti vaendese mwana kuchipatara. Vakatora mwana vakamuendesa kumasowe. Mwana akagara from April kusvika mwana azoshaya. Ndo nyaya yakaitika kunoko. Then mwana ashaya, takazongonzwa kuti mwana ashaya, but amai vaisagara nemwana, amai vanga vava kumurume wavo. Then mwana aigara kushiraini, kwakusina baba vake akusina kana hama yake. Mwana akasvika pakurwadziwa nenhumbu ari ega. Zvakaitika hatina kuzviziva, asi nezuro vabereki vakubuda. Baba vacho vakazofona kuna amai vacho vakati uyai tisangane mutauni kumbari. Tikwanisa kutakura chi? Imimi ndingode mumota mune nzvimbo yevanhu 3, yevanhu 4 I mean. Yaamai nevana vavo, vamwe vese hakuna nzvimbo yavo. Saka zvikanzi ko postmortem yazoitwa here, zvikanzi mwana haasi kukwanisa kuita postmortem. Saka sekuona kwedu isu zvingoreva kuti mwana akanga ane mazuva ashaya. Postmortem haina kukwanisa kuitika nokuti vaita nzipa kuita postmortem kuti nyama yemwana yaita se yaidzurika. Saka mwana akashaya. Then isusu semaresidents tinoda kuziva kuti mwana paairwadziwa zvakafamba sei. KuBhikita hakuna here mahospital ariko. And the other thing tinoda kuziva kuti mwana paakashaya mwana wake akaiswa kupi. Ende zvese zvaiitwa izvi vanhu havana kuona kuda kurwadziwa kwemwana nokuti mwana angari under age. Saka isu semadzimai ekuno kuNorton eMward 10 hatisi kufara ende takasuwa. Nanhasi toda kuziva kuti ko zvakafamba sei. But nanhasi uno vabereki vachona havana kuda kutiputira pachena, vakangotakura mutumbi wemwana, izvozvi mwana ari kunzi ari kuvigwa. Ndo nyaya iri kuno kuNorton. Inini sekuona kwangu ndiri kuona unge hurumende iri kutiregerera. Nokuti nyaya iyi yane nguva ichingoitika. Besides muno muNorton chete tiringonzwa kunzvimbo dzakawana kuti vana maanda age vari kufa vachisunungutswa. Yeti kana mwana amitiswa pane dzimwe nzvimbo matanho anotorwa nevakuru vanoziva nezveutano kuti mwana iye abatsirike. Isu hatisi kufara ende hatisi kuziva kuti who's next. Hatisi kufara like semuno madzimai muno munyaya iyi takaedza kuda kuitaura. Pamba pakaitika zvinhu zvakawandisa zveabuse yemwana iyeye. Taiti tikada kuti simudze musoro zvaita kunge zvangovharwa. Saka hatisi kuziva kuti toita sei. Tibatsireiwo sevakuru venzvimbo kana kuti vakuru venyika kuti toita sei, because wotakura 9 months yekuti ungova munhu anorwadziswa. Hatisi kufara, handizivi kuti tobatsirika sei. Mwana anga ane chikomba chake asi kuti baba vakarambidza kuti mwana aende kumarriage. Tikafunza kuti pamwe semunhu wakafungawo kuti mwana under age, pamwe vachaitora nyaya voendesa kumapurisa kuti mwana under age woita sei, yotongwa nemapurisa. But hatina kuzoziva kuti baba vanga vane pfungwa dzavo dzokuendesa mwanawo kuchechi yavanoti chechi yavo iyoyoyo. Saka tizoziva kuti kuchechi uku kwakune manesi akakwana here kuti anokwanisa kusunungutsa mwana uyu kana kuti zvimwewo zvavaitowanziridza hatitombozivewo. Isu kubvunza kwatakaita vakati haisi postori, iPentecostal church, but vakati Pentecostal church yavo haidini, haibvumidze kuendesa kuchipatara. Saka handizoti vainochengetedza, vaingoti mwana irohwa nezvinhu. Ofuchini kana munhu mukuru kaseni ndikatakura mimba imwe inogona kudonhedza kana kufendesa chaiko. Saka vanhu vanga vasina ruzivo rwakakwana rezvinhu zvavari kubata nezvinhu zvavari kuita. Asi dai vanga vakabvunza vakaenda kuchipatara vaigona kuudzwa kunzi mimba dzinogona kuzviita kuti mwana anogona kudonha. But ivo vakamhanyira kuti zvinhu zvakadini, mwana ari kuda kubetserwawo kuenda kuchechi kwavo ndokwaona kune ruponeso. Vana amai, munoti kudina nemachechi aya makereke manzwa kuti itori Pentecostal iyi. Munoti kudina na madzibaba vana mufundisi vari kurambidza vana mai vakazvitakura kana varwara kuti vaende kuchipatara. Ini sekuona kwangu ngazvivharisweni.
because vana vari kupera. Uyu nokwazi mwana wokutanga uyu. Kune vana vazhinji vatiri kungoverenga mwana tinotonzwa zvimwe zvinotovanzidzwa zvekuti hatisvike panguva yakadai kuti zvinosvika pakubuda pachena. Inosakuona kwangu ngazvivhariswe. Munhu arwadziwa nenhumbu ngaaende kuchipatara. Kune vanhu vakadzidza nezvekubetsera vana. Dai noku akasika kuwana chipatara, dai nokuti naye pano. Chaita kuti mwana ashaye, mwana akashayiwa chipatara from day one. Nekuti chaita kuti mwana aikolapse nenyaya yekuti aita nhumbu ari mudiki, bhodhi yake haisati yagadzirira kutakura nhumbu. Saka ndo chaita kuti mwana afende. But vabereki vake vakaona kuti zvazvakakudza kuti vamuendese kushiraini. Ndo zvakauraya mwana. Mwana akafanira kushayiwa attention nechipatara chete. No, kwangari shamwari yangu angane 14 years, indine 15. Taitamba tese nanoku akatadza semwana mudiki akaita nhumbu. But ndinongotiwo kune vabereki vese vari kunze uko. Kana tatadza sevana mfanire kutisiyawo zvinozosvika pachiitiko chakadai. MP wedu here asi kumushora zvedu. Takatiraya kufona but anga asingapike foni but chiitiko chakaitika chakatirwadza. Takafunga pamwe tikabatwa MP wedu achenda nesikupi kumasvingo. Pamwe kuti pana tinosvika kana mwana asati avigwa. Toona kuti mwana akafawo sei. Vachitsanangura uchi nevanhu vaigara nemwana wokubhikita kwacho. But MP patime takavafonerawo havana kwanisa kupika foni. Pamwe vanga vari kurowo zvavo. But vakaona kuti chitauro chiitiko ichi MP ngatibatsirewo. Vaitiwo vakwanisewo kuwanawo pavanogona. Japozi mwana akafa zvinorwadzawo. So kumbira kuti masangano aya ari kuti aendese vana kuzvipatara aya dai vambomiswa nekuti iko zvinoka vana vadiki zveshuwa vari kuengage muningirikini marriages aya vachiri vana vadiki. Saka akazongoita mimba ka zvekuzonzi ari kuchechi kwana kusingaende kuchipatara zvaakutotyisa. Vamwe vari kutooparetwa mazuva nekutadza vanhu vakuru chaivo nekutadza kuzvara vari kuoparetwa. Saka mwana mudiki angaita sei? Saka machechi aya kaya dai zvaibvira kana vachida kuti vazvarise zvavo kumachechi kwavo ka ngavaendese vanhu vacho kuchikoro vave nezvakakwana vemuchechi imomo. Kana chipatara chavo chavanoita ivo vega vesangano iroro toziva kuti aiwa vane zvipatara zvavo vane zvinhu zvakakwana. Pane kungozvarisana nyamukuta kumamusha uku vamwe havachazvigone izvi. Vana vanofa. Nyika yatakurarama yasiyana neyakudhara. Saka tikutochema semamai kuti aiwa dai vambopindawo mukati memasangano aya ari kungoti haite zvechipatara izvi. Vamboonawo kuti zviri kufamba sei vasingadaro. Inini samai ndakabereka ndaambuya. Amai vana vemazuva ano chengetedzai vana. Inini ndine chishuwiro chokuti kana zvinhu zvakafanana naizvozvi sababa ava mhuri iyi nechechi yavo isingaende kuchipatara. President akati munhu wese open, munhu wese ngaende kupi kuchipatara. Ko mutongo wokuti havagoni kutongwa here baba? Noti seni ndakatomboenda pamba chitaura nawo. Baba, mwana mudiki. Mati mwana ane pamiri achinzi ari kurohwa nezvinhu. Ndakati nhumbu kai inenge mwana anenge ane nhumbu. Baba wakati mwana haana nhumbu. Ari kurohwa nezvinhu zvokumusha kwavo. Ndakati baba, mwana uyu kutaura kweni hatimutarisei. Patamboenda kuna umwe madzibaba titese namai vacho. Baba uyu akasvika akati mwana wenyu ane pamiri, mwana wako akakurisa. Mwana aita mudiki pane mwana ari mudumbu. Mwana uyu izera nemwana wangu ari grade 7. Angaifanira kutonyora grade 7 izvozvi. Asi kuti adistebwa nechi chikonzera chokuti baba namai vangu asingawirane mumba. Amai uku vanodhonzera kwavo, baba vanodhonzera kwavo. Saka mwana haerega kuita chi musikanzwa. Baba vakanga vaine huruti vana amai. Amai vakataura chavanenge vataura, baba havateereri. Baba vanobva vati noti ndini vane makurutosi. 9 months ndinorwadza. Ini ndine vazukuru vangu. Handimbofarira kuti vazukuru vangu vaitwa sengu zvakaitwa pamwana. Ndakarwadzwa nokuti ndakazonzwa chinzi mwana ashaya. Kushaya kwakaitika mwana ainzi munhu mwana kanzvadzi kacho kakataura patakaenda ikoko. Takaona mwana aigara ega. Mwana mudiki ane makore mashomanini kudaro. Onzi anda mari chicho aine nhumbu. It's too hard. Inini seni ndinoenda kumunda. Twazukutwa ndototi patime kuti dzokere kumba. Ndisare ini mbuya ndiri mumunda. Mwana mudiki akadara aende kumunda here. Kunosakura achita return. Baba wakanzi enda hatitengei future mai vakanori kuenda kwaizurwa beans uku. Vakanosenzera mwana akatenga future. Baba vairamba future achiti hanzi Mwari achatipa. Munamato vanonamata baba vaiti baba wedu ari kudenga. Ndo munamato handiziva kuti kuchechi tese ini ndonamata Methodist.
tinotonamata munamato chevanhu vese maAFM ese mapostori asi baba vainamata baba vedu vako ini ndinotoona kunge chechi isatanism iwe president chaivo chaivo shuwangaregere zvinhu zvakafanira izvozvi muno munyika ino vanhu vacho tiramba kuenda kuhospital vanhu vana vachifira mumba under age baba vachiti ini ndotongofungira kuti mimba takatombofunga kuti mimba ina baba mai vacho tiri tese mai vacho vakati mai Gwenzi baba vanenge vanoziva nezvemimba yemwana noti mwana musikana yevana baba nanamai ivo vana vangu vakandita sevavo musasiye baba namai mwana mudiki akurepwa nababa ana asekuru akurepa vana vakatombotora mumwe mwana musikana mwana mukoma wavo vakamitsa pamhiri saka zvinhu izvozvo ka isusu tese ini seni pachangu ndinodayira kuti mwana iyeyo ka nhumbu ndeyababa nokuti ka kana ndakaona umbo pambapa mwana imhandara asiwe nemwana mudina baba mumba vana vangu vese vakanditarisa musasiyana baba namai nokuti ana baba zvazvikara saka ndakatomboya vanhu nyaya yati kutaura yakatomboenda pasocial welfare vakamboingwa kunoko baba vaitiza vanga vasingawanikwi mukadzi wesocial welfare akatombomuti nhaye amai vatsvagei neusiku baba vanga vagarako amai vakatodzingwa pamba apa nababa amai vakapedza vainonoga kunoroja vakaenda nyaya itoitwa kumapurisa mapurisa iriko nyaya iyi nokuti pavakasvika kumapurisa vachitaura mwana akungoti pano nepano baba izvinozvo vakupindukira amai kuti amai ndo vakaita sei vakonzeresa baba ndo vakakonzeresa nokuti ndivaishusha amai vakaremerwa nemba vakaenda but amai vaine shungu vaidzoka vakazoenda kupi vakazoenda kupolisi uko vakasvika vakandwa baba amai vakanzidzokera mugari pamba but vamai vacho vanenge vakazita nzenza vakaita mimba yemwe murume mapurisa havasi kuita basa ravo nemazvo munotoni vari kuti vakapuwa mari vanomhanyisane nekutora ava vemakomba ava so tanzwa vanoita rodbloko pese pese ini kanoripota nyaya yangu so ndakatemwa apa ndakanoripotawo kwangu nemupurisa 1 akashaya kundibatsira manzwa vanokuti itsvaga mari tutsvage motika vaende kumhiri notora mapurisa munotoni hatina mapurisa dzambavha ini ndonzwa kurwadziwa semubereki ndandinewo vana baba ava nyakubereka ava ngavabatwe vambosungwa baba ivavo ndo vatitofungidzira kuti ndo vakatorepa mwana vakamupa mimba ndo zviri kuitika izvozvo machechi zvakatobhanwa kare zviye zviri kutonzi kunze kwemutemo iwo machechi iwayo ngaasungwe nemutemo zvipatara ndo basa razvo zvikasarira zvevakuru mudumbumu achamuita sei kana turopa rikabuda akawanda vanomubatsira sei iye ari kukereke saka vemachechi vacho vanotove nemhosva kana tarambana madzimai ngativhumbamirei vana kunyanya vanasikana ava havasi kusiyira murume anogona kumurepaka anogona kuvata naye panotoona nechiitiko chakatowanda kunge muri mutoni zviri kutoitika zvakanyanya mwana ari puwa mimba nababa haataure anonzi ndokuuraya haambobvira akataura saka amai kana varambwa nemurume ngavaende nevana vavo ndinotengesa madomasi ndotengesa tumazepe musiriti ndinoona kana mafrizizi ndotengesa chibvumbamira vana vangu aiwa chiitiko chaitika munotoni chinorwadza asi zvinoita zvokuti baba ndivanoziva mwana zvaakaita ndivane mimba iyi saka vakamutizisa kuvaisa kuvanhu vekereke asi vanhu vekereke ngavasungwe vaichengeta sei mwana one mimba yokutanga ivo mai yake varipo vakafirwa here mai avaripo baba mai yacho varipo ngavasungwe vanhu ivava vachataura chokwadi chavo kuti mimba ndeyani baba ava nhumbu ndeyavo nokuti dai vanga vachizoti zvinhu hazvina kuitika dai vasina kunohwandisa mwana nhumbu ndeyababa ngavasungwe ndaona panewspaper paheadline ndikaona kuti it's inhuman munhu uyu ngaarangwe nomutongo unoitira kuti anga ari pakanaka panodziya because kada kuti tidai kuvana vedu hazviratidzi ubereki inhubu iyi ngaisungwe kana yasungwa yoenda kujere yopiwa makore even life imprisonment or to be castrated zvinhu zvitoonekwa kuti zvinhu zvitenge nani so that kune vaya vanenge vachida kuzoteedzera vatye kuti ndikadai hazviite ngaakastretwe munhu uyu ogara mujere life imprisonment because mubereki hauve mubereki wokubata vana chibharoka zvikuru kuti paabata wake vangani vevamwe vaakabata nechechi yamukutaura iyi ndofunga dai yabhanwa haisi chechiba kana ichikurudzira kuti vana vadiki ndo vakadzi varipo vanotofanirwa kuti mwana kana adaro mwana anoenda kuchipatara kwete kuchechi
ipo kuberekesa kusunungutsa ba chechi iripo kunamata Mwari hakuna manesi kuchechi. Inini matorera ndotongozviita ndoti mutemo ngaushande munhu ngaaendeswe kumapurisa asungwe because haagone kugara mucommunity nevanhu kana abata wake zvikureva kuti kana vedu anogona kungobata futi. Isu tiri kuti baba vane mhosva kunyangwe namaiwo futi vane mhosva. Chikonzero chavakatamisira mwana munzvimbo vachimuendesa kure kuti community isazive, but zvakadaro chokwadi chakangobuda pachena. Amai nababa vese ngavasungwe. Kana iri mishonga yavakaita kuti varangane murume nemukadzi kubata mwana, aiwa mutemo ngautore nzvimbo yavo. Mwana atirwadza zvekuti uyu primary upenyu hwomwana hwapfuura. Amai vakazvitakura, mwana akazvitakura kureva kuti baba ndovazviita. Saka mutemo ngauite basi. Muri yeZimbabwe ndadambuka moyo nenyaya nokutendai. Handina kana rekutaura kana rekureva. Chatova chikumbiro changu inini saLioness. Tisu tinomirira community dzatinogara, tisu tinomirira kunyika, tiri mouthpiece yenyika sevaimbi. Ndiri kuti tiri kukumbirawo kuti zviitiko zvakadai zvisarambe zvichidzokorodza, zviitiko zvakadai zviganurwe. Maperpetrators emachild marriages, be it akarepa wacho, be it vana mai, be it vari baba vakafumbamira chakaipa. Tiri kutokumbira kuti ngavavharirwe nokuvharirwa kukuru, nekuti tinorangarira nyaya yekwachiyadzwe kwamarangeya zvakangorova zvakadaro takunzwa kuti zvakaenda nekupi. Muno munototi titori neimwe incident yepadhuze dhuze apa yatin mother akasheka akasiya mwana. Zvakangorova zvakadaro, muiti weizvozvo akangorova akadaro, mapurisa akati tamushaya. Hakuna munhu anonzi ashayikwa aita chiitiko chakadai. Tinokumbirawo chikumbiro chedu kuhurumende, chikumbiro changu inini saShumbakadzi, chikumbiro changu saamai, kuti tiri kukumbirawo hurumende, muri kundiona muri kundinzwa, kuti tibatireiwo mabhinya aya. Mavharirei mabhinya, vharirai vana mai mabhinya vari kusiya vana vachibatwa, vharirai vana baba mabhinya vari kubata vana vachimbunyikidza vana, vonotora vonovaviga, vonohwanda nechechi. Takumbira chikumbiro, ndatenda hangu.